Wagwan people, my name is Javar Wagwan, your musical analyst. In today's video, I'm going to tell you why and how Winky D managed to stay relevant. Besides, kuti post every day. Aumona chikunzi aposta, aumona chikunzi abuditsa masongs. But still wangoramba chingori chibaba. Say zviri kudaro wakumana. Ndomudziva kuti vakawanda they have that kind of a question. And to other musicians vanoimba, yes, they need to learn from this man. Just because Winky D level rava zvamamanje Zimbabwe is just like level rana Winky D baba. What is it? Vanhu vokuti pa internet ava reply kuma beef. Avaone vachiroa labalaba dzekuda kutrenda. No. But vanoita kuti basa ravo rinotrenda rega. Avaone Winky D achikubuditsa kuti angoposta randomly just like other artists. No. You create what we call scarcity. Just to know that price inodzika because supply yawandisa. But if you create scarcity, demand inokwira. Ndozvungaitwa nechibaba. Chibaba chikungoziva inonzi anti-marketing campaign. Ndo kana takuchitaura isusu tinochiziva inonzi anti-marketing campaign. Ndo inoitwa na Winky D. Haango post in order to create scarcity for his market. That's why you see kuti chibaba chakabva chaloka kuisa privacy pazvinhu zvese. It doesn't mean kuti he's not a human being. He lives like a human being kana ari kumba kwake. But he gives you what he wants you to know as an artist. Because iwo zvaanoziita ari kumba kwake haunei nazvo ka. But vamwe venyu manje vanenge vachikobuda padiki kuti nhasi ndadya sadza nemaveji. Ndakumbonotenga nyama kubucha. Ndasonesa hembe. Handine chakadai. Alisa hatinei nazvo izvi mwana wamai. Zvinhu zvako vamwe vacho toita kutorwadziwa futi. Vaisa ini nangu handizorwadziwa but ndoziva kuti vazhinji vacho vanenge vakutorwadziwa because vakanzwa kuti watenga mota nhasi vamwe havachatokufollow. Naichitokudza chokwadi. We always tell you the truth because I stand for the truth. I analyze the truth. Vaisa but Winky D wakataza kuti Winky D from kuna 2004 vamwe vake chocho vanga chimhanya nawo muresi vakadonha. Vaisa vakawanda vakaridimuka mugemu. Vaisa vamwe vaitokombita naye vanga vatori pamberi pake tisikakangana. Big up General Sniper is one of them. Vaisa vakawanda vanhu who tried to drag him down but he still stood for himself. Why? Because ari kuziva his goal. He knows what to do and what not to do. So I'm just telling other musicians kuti amwana kana muchida create a value pa artistic renyu, you have to copy from Baba Abraham. That's why you see Baba Abraham waone vachikoposta zvisina basa ngoti chi. That's why you see kuti iwo nyange pakateta vanhu vane mabeef navo iwo havataure chinhu but they make people fight for him. Ndo zvinoita nyange Wizkid ku Nigeria. Chibaba chedu chatolevel iroro rana Wizkid rere because nyange chikatonominatwa panana Shatawale, nyange chikatonominatwa panana Stone Boy from Ghana. Chinotonovatorera maawadzi wayo. Hai nangu kuzvelevel rangu in Gaffa in zvamamanje ku Southern Africa hakuna anomumisa. Tichita senyika dzese dzeku Southern Africa. Gaffa iGaffa. Tisingatese zvedu kuti haya level rake hayo kumberisa chaiko. Kokuti kana hatina watingamukombeya naye izvi. Ndiani watingamukombeya naye? Hapana. Because vamwe vese vareruka. Vareruka. Saka ndokuti salute kune ese maGaffa boys. Ngatirambe tichisupporta Baba Abraham nekusingaperi. Ndakatoona musi unopa vanhu vautanga kuti Zimbabwe rakamupedzera kuti okay ndislake uko. Murume muhombe uyu. We have to treasure our own. Vaisa pagonekwa nemumwe tokoti aiwa chibaba boys. Ngatisete jealous kana hatred because hate will kill you. Definitely it will kill you. But you just have to copy from what others do good. Yes. You have to stay motivated in being inspired by others just because we all learn from others. Panapa ndinotaura even my mistakes anoitwa nevanhu ivava. Pavanogona futi tinotaura. Hatimire haizvo hatimire. So thank you for watching guys. Gaffa. Ndaiti ndikasvika 25. Ndaigaya ndenge ndane better life.
majagwa pateni ndekanaisi. That is my favorite song from Gaffa. Hayi ndiri mugaffa kubva kudhara. So Gaffa guys, pamberi neGaffa. Our father who art in vigilance. Yeah man, big up to you anyway who is watching me. Gaffa.